kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHarare 263 pano pachange nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara hotena on the notification bell. Inini Harare ichange nchikasika kumhanya nemaupdates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka usadye manonoko, gara wasubscribe nguva iripo wakanonoka unosarira panyaya dzemaupdates. Sekuziva kwamunozviita vakafollowa this YouTube channel, maupdates epanapa tinomabatanidza. Tinouya nawo tikamabatanidza kuitira kuti uwane maupdates akati wandei kubva pano pathis YouTube channel. So tichatsanangura maupdates ese, asi nichatanga nenyaya yaMai Anna Matipfuura. Mai Anna Matipfuura munhu iye akanyora nyaya yake achindizivisa. Ini wakandiudzawo story yako ndinoiripota sezvairi, handinyepe, handiwedzeredze kana kupfudziridza. Ende vakatombopawo futi H-Metro. Tikaenda ku-H-Metro inyaya futi iri kutotsvereredza ma-streets e-social media. Zvisinei, Mai Anna Matipfuura vane dambudziko rakatanga muna 2009 kusvika 2024 nanhasi. Kubva muna 2009 Mai Anna vaitoenda kuchikoro, vakatanga kusangana nemurume wavasingazive. Ivo vanongoti chero masikati ndinongoona vision yemunhu akapfeka boxer short. After ndaona vision yemunhu akapfeka boxer short ndobva ndatanga kutonzwa sendakarira nemunhu. Vadikani zvinosiririsa nyaya izvi zvakabva muna 2009 kusvika 2024 nanhasi, ende ndozvavachiri kuita. Mai Anna Matipfuura munhu atove nevana vake vanosvika ivo 4, akazororwa nemurume wake. Asi chakunetsa panyaya iyi ndechekuti hama dzemurume neiye murume wachona havachabhilivhe kuti vana ava 4 ndeve murume uyu here kana kuti ndeve chipoko. Nekuti munhu uyu anorara naMai Anna akufungirwa kunzi chipoko, nekuti vanhu havakwanise kumuona, asi iye anongoona vision kutangira apa pachest kuzasi akapfeka boxer short. Face haaione, iye haatozivewo face yake, asi vanhu vakufungira kuti ari kurara nechipoko. Ndinokumbura kuti zvandinofunga mucomment section zvinosiririsa, zvinokatyamadza, zvinobvundutsa, zvinototyisa chaiko chaiko. Ndo nyaya iri kusangana naMai Anna. Ndasarudza kusesa chiso chavo panapa paYouTube nekuti zvinorwadza, zvinosiririsa. Takazoisa chiso chavo, munhu anoswera kufambiswa kumaWhatsApp kunzi ndo mai vaya vari kutaurwa, ndo mai vaya vari kutaurwa. Tinoitira kuti upenyu hwemunhu futi huve wakawandudzika. Ivo mutauro wavaita vaiti ndakatombofunga pfungwa yekuzviuraya nekuti ndaneta ende ndatambura nekungodanzwa. Topinda munext update. Next update i-update yevanhu vari kubva kuSouth Africa, maZimbabwenzi ari kubva kuSouth Africa achidzoka munyika ino yeZimbabwe. Vazhinji kana uri pakati pevanhu ava vakabatwa, chimunyora mucomment section kuti ndiri pakaipa. Ende vamwe vanhu vanobva vabhilivha zveshuwa kuti ichokwadi nekuti kune mavideos futi, ndichakuisira video racho. Update iyi yakamira so. Vadikani, tatarisana neChristmas. Vanhu vaimhanya vachinobatanidza mari kuti zviite, asi vakufunga kudzoka kunyika nekuti Christmas yasvika. Vanenge vakatengerawo vana vavo hembe, vabereki vavo hembe, even chikafu, mari dzacho chaidzo ndokwavaitsvaga vazhinji vari kumhiri kwemakungwa. Saka vakufunga kudzoka munyika ino yeZimbabwe. Pavari kudzoka pacho pabhodha, Zimra iri kubva yangonobata ichisunga, haisi kumira. Ipo painobata bhazi, iwewo kuti usiye zvinhu zvawatenga hazviite futi, unobva watoti zvirina nditomirirawo kuti ndikwanise kuzopiwawo magudzi angu sezvo bhazi rabatwa. So zvandichaita ndichakuisirai video remasikati. Vanhu vakatogara nemagroceries avo avanavo vakagara pamabhazi akasungwa. And then ndozokuisirai futi remanheru aya Zimra iri kupisa. Kunze kuri kupisa asi Zimra futi iri kupisa. Harare futi ari kupisa, ari kuenda news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka zvada kuti miteka ndakusiyai muchiona video. Wapedza kuona video bva wataura zvaunofunga mucomment section kuti uchida kudzoka kubva South Africa, uriko kuSouth Africa ikoko, unotozoona kuti aiwa bhazi haisi solution, rega nditsvage ndege futi inenge ichidhura. Bhazi inyaya yekuti takachipa, pariri kunopinda riri kubva ranobatwa, kuzoita pfungwa yekukwira ndege, mari iri kuwesteka. Zvinorwadza, zvinosiririsa. Nomakizi atiri kunyoresivha futi munyika yedu yeZimbabwe kuti vanhu vachona vari kuSouth Africa havachotode kudzoka, vari kutya kana kutotumira zvinhu kuti ko zvakabatwa neZimra yachona. Saka kuZimbabwe amenoti vazhinji vanenge vane hama dzavo dziri kuSouth Africa kuti vachapfekei, vachadyei musi weChristmas ispecial day. Saka munhu wese anodawo kufara musi uyu nekucelebrata. So zvanda kuita kuti muone video.
Next update nakupinda panyaya yaThomas Mapfumo. Aya maupdates tikumhanya nawo, hatisi kumira, hapana chekumirira, hatidzore tsvimbo nekuti gudo rabata kumeso. Ayo hatite izvozvo. Next update nyaya yaThomas Mapfumo. Thomas Mapfumo vazhinji vari kuziva kuti imba yake yekudomboshava yakapiswa, yakatsva. Ingonzi yakatsva imba iyi. Kutsva kwayakaita pakashaya munhu ane rudo rwekuda kukasika kuvaka imba iyi, but Thomas Mapfumo achitaura masecrets esocial media akati mari iripo, hatizozvitarise hazvo, but pane varida kudonata kuti ndakaona vazhinji vanoti hatitari lingi racho naro tidonate riri kupi, toita sei kuti tidonatere Thomas Mapfumo sezvo riri legend remuno muZimbabwe. That's why tichivati vaThomas Mapfumo ilegend ratiri kutaura nezvaro. Saka kune vaya varida kudonata, inandirwadziwe vadikani, ndinomhanya nazvo kuti vanhu vabudirire munyika ino yeZimbabwe, vave neupenyu hwakati nakeiwo. Handina hangu chokwanisa kuvapa, asi ndinokwanisa kukupai manews updates, ndo zvandinongokwanisa kukupai. So varida kudonatira vaThomas Mapfumo, pindai mucomment section. Paunopinda mucomment section uchawana link randakaisa pakanyorwa, ndatonyora ifomu rakatonyorwa, and then pazasi panenge pane blue, unopresa peblue. Paunonosvika wapresa peblue uchaenda kune kwari chakuendesa link iroro, obva wanoenda pakanzi donate now. Paunoti donate now pachabuda maprize akutangira pa$25, even $25, $80, $200, $500. Monodonaterawo legend redu vaThomas Mapfumo, imba idzoke mugame. Vadikani, ndinokutenderai kuona kwamaita this video, handiregerewo kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ini ndizaTrari 263, handisi kumira kumhanya nemanews updates. Much love.